Hello, Vuka. I think network iri kunetsa. Ndikunonoka kuona ma-comments. Ndikunonoka kuona ma-comments. I think network iri kuti netsei. I don't know. Miracle Mave boys, hello. I think network iri kunetsa. Because my comments andiri kuona i2 chat. Eya Miracle Mave boys neyavuka. Dzimwe dzese dololo. Isati kanganisire. Am I Leona? Okay. Dobby, right. Here's Dobby. Ndepi yako. Ndepi mfana. Faith ichivandire uri sei. But still, I think this network is not strong yet. Kuona kwangu. No, and it's good to comments. We are 200. We are 200, but network iri kunetsa because ndakandisiri kutoona any comment. Ndakandisiri kutoona any comment zvachose. Zvachose chose ndandisiri kutoona comment. Zvevanhu vari kuzimbo live, let them be kuzimbo. Hanzi the network is so bad. Jeshua, how is it smelly? It's true. Network inenge iri kunetsa nhasi. I think so. Vanhu varipo panapa, we are already 200. Vanhu vatoripo titori 200 already. So mode vamwe vanhu. Betha Elliot ndeipe. Sisi Rudo muri sei Cecilia, hi. Hello. Because even Pamsorap, I'm supposed to be seeing Van Pamsorap. I can see that we are 200 people here. But, and this kuona kana my love, my legs ndakumaona. Nima comments akupinda now. They akupinda iko jile. Brian Malonga, so I can see you. Nyasha, I can see you. But akumbe I just stop my comments. Right. Vaidamu shevende piako. Don't worry about the people. Okay, you can take other people. If they want to come, they can come. If they want to stay kwa twabam, they can stay kwa twabam. We are already we are 200 right now. To my surprise, and fungu to 200. I think we are more than that. Because my numbers are going to akangomira pa 200. Akangomira pa 200. Hasku kwira, hasku dzika. So something is wrong in network. 237. Okay, now I can see that we are 237. Yes, Vicky. Hello, 237. All right. Bimbai, hello. Hello, Bimbai. Okay. Yes, take Lamagolide in the guys, forget about the people over Twabam. Forget about the people over Twabam, right? Forget about the people over Panapa. I can see 227 people. Forget about the people over Twabam. Let them be Twabam. 254 right now. Let them be Twabam Ikoko. Forget about those people. Varikuda kuyapano vacha uyapano. Twabam. And Jiga. In network. This is in network. Anamawana. Ameno zari kungoita in network. Forget about the people vakatwava guys. Isusu toita zvepano vari kuita zvakatwava muita zvakatwava. It's no big deal guys. Munhu unongoenda kwanoona kunokubatsira handiti ndo zvazvinongoita. Kunokubatsira kunokunakidza ndokwaunoda ndokwaunoenda. Andimaona. Forget about vanhu vari kwatwava. Kana vachida kuuyawo zvapera kukoko they will come. Vachauya. Tave 260 right now. We are 260 as I can see. 267. Then to tanga. Young will be 267. Hesi tula bechulude. Debiago. Tula bechulude. Tula bechulude.
Prada Gucci ari Edna fungi muziro uri sei tikangoti 300 guys. Problem network yangu iri kuita wechidari ichitinetsei. Tikangosvika pa 300 hanzi your class doesn't compare with it kwaba lady. Naipeti Samas, who are you talking to? Petty Samat, which class are you talking about? And who is comparing who to who? Petty Samat, who is comparing who to who? Come on. You don't have comments to us here, right? Hatina, but we are competing, we are comparing ourselves with Twabam or whatever. What is this that you are telling us? Let me just block you. You are the first one to be blocked upon. I don't think it's not good upon. We don't need you because even the picture is not clear. Yes. Shombo nanga kuzoti kombe yana Twabam kota kombe iwana kutomba kutichi. Akusikumvenge ngaende kumvenge peti wacho. $284. Petty Samat is a ghost account, and obviously she's got issues. How can you come here and compare Sudan's hey bro amukombe iwe na Twabam? Pakutichi. Situkushtra life yedu no batravan. Period. We are not comparing ourselves to anyone. Shingato tinetsesh. Na isakatoriga kuna Shoprite cover kanzi tamuna kachipa vanhu varega kuita here life dzavo just goes kune imwe life iriko. Nai kudangotsvaga pamuromo Petty Samat rega itibvise zvitibve. All right guys, 290 atasvika right. Hands even picture and see clear. Manje ndakatanga kuti I think in network. Let me try and dipopu kuti ndiri camera. I think in network inenge iri kunetsa but isati dirirejecha network. Then camera yacho. Right. Let's hope it's better now. Right guys, praise Sis Melly. Kutudaro, ndazwasati you can answer lady. I mean something like that. Oh, you think so? Ah, guys, sorry, I'll go and apologize. Ndafunga dari kuti sisi toda kuzvikombera na Twabam. Sorry, mufunge. Iwo vedweka ndezvakaoma. Aiwa vedwe ndichataura naye. I'll ask for forgiveness. Sorry guys, I'll go to her and ask for forgiveness. Surely and akuziva. Ndanzwa sekutari kuti amuzvikombei na Twabam because Twabam musaite love pachitwa live ya Twabam ndozvandafunga. Sorry you guys, mondregerao. Please forgive me. Pardon me guys. Right. Maskara say kumatima nenyika guys nchiti ayo ngatsangane pachirongwa chezvara nhasi. We've got a very sensitive topic muzvara nhasi guys. Many people and thinks HIV and AIDS. HIV actually is a death sentence, right? I've been dealing with cases whereby kune vana vadiki vari kuenda kunotestwa because of different reasons. Vowanikwa kuti vane chirwere cheHIV. They are not coping it. They cannot accept kuti ndizvo zvavari. Handika to the extent yekuti umwe nezuro mwana akazvicheka vein panapa. Nizuro maneru akazvicheka vein. I got a call around kumatenze kunoko achinzi azvicheka vein because apparently audzwa akanganzwa kuti puwa envelope yake akaudzwa kuti ya HIV chi positive. Antika so that got me thinking kuti last week again taviti nemwe post yemusikana uyo yazvakare akangawana basa kunze kwenyika
from kubva kuno kuafrica akaenda kunotestwa andika zvazvokuti vamene utoita macheckups ereka uchifanira kukrosa kuenda kunze kwenyika akaongota ari HIV. She was not coping as well, she wanted to kill herself as well. Handimaona. So why can we not talk about these things? We see so many people, being bashed about their statuses. Andika vanhu vari HIV positive vachitukwa, vachishaudwa, vachitaurirwa zvinhu zvakasiyana-siyana. Handitimaona. And does it mean that this HIV, it doesn't affect us directly or indirectly? Because I think at some point it's either directly or indirectly. Rakati inini kumba kwedu pano hakuna guva anditika rehama anditika akashaika neHIV. HIV inotora vana vadiki vacheche. HIV inotora vanhu vakuru. HIV inotora machembere chaiwo anobata mudonjo. Inotora madhara chaiwo anobata mudonjo. Haisarudze anditika it's not a death sentence. Anditika and unoona munhu achishaudha munhu nezvestatus yake achimushaudha achituka not knowing kuti ramangwana rako rakamira sei. Do you know kuti even if you're not sexually active, guys, you can have this HIV unogona kuiwana mutsono, unogona kuiwana mureza, unogona kuiwana pakasiyana conduct nemunhu anenge akachekwa newakachekwa ropa renyu rikasangana anenge ainayo unogona kutongoitora ipapo. Anditika asi the good thing is kune mishonga inomwiwa, anditika kune mapirisi anomwiwa nevanhu, anditika anobatsira kuti vanhu vakwanisa kurarama nguva yakareba. So do we have to keep on bashing one another? Do we have to keep on bashing these people that are living with HIV? Anditika because iwewe maybe presently anditika you are still HIV negative, kana kuti you are still on window period, and you tend to forget kuti kwenyu kune makuva mamwe anotoriko evanhu vakasheka nechirwere ichi. Hakuna no apply nezvechirwere ichi. Sexually active, even if you are not sexually active, you can get it. Andimaona unogona ngochiwana chirwere ichi. So ndopada kuti tibatsane papo tinzwisisane kuti zviri kufamba sei. Kanyora post vauya antika for the likes of Chiedza and some antika vanenge vachizoshare nyaya dzavo nesu vakagara makore. One lady anonzoti agara 25 years. She has been diagnosed 25 years ago chirwere ichi. Till today anongonwa medication yake antimaona zvakanaka, ari kungorarama zvakanaka. And pandatoona even my pictures ake, I was so surprised kuti ana akasataura nemuromo akachiudza munhu, guys, abva unouraya zvevanhu, unopedza vanhu kuuraya. Handisi kuziva ndiri kunzwika here, guys, because I can't see any response, I can't see any comment iri kufamba. Makomenti angomira, takangoramba tiri pa 300 kudaro. Handisi kuziva kuti muri kundinzwa here, ndiri kunzwika here, kana kuti network yacho iri kutongotamba ndingikiri champidigori. Antimaona. So vamwe vanotya kuenda kunotesta, andimaona kuti vazive kuti ndo zvandiri, andimaona, but they bash people with HIV. Antika vanototadza kuenda kunotesta kuti azive kuti ndo zvandiri, atore medication yake nguva iripo. But unomuwana mucomment section kana kuti kwakasiyana chituka vanhu vari HIV positive. Andimaona chirwere chekuti munhu anokwanisa kurarama lifespan yake zvakanaka, andimaona achizvinira treatment yake. So right now, my guests, if you are watching, you can now call antika tinzwe kuti tinzwe kuti nyaya dzenyu zvakafamba sei, kuti makanochitsvaga here chirwere ichi, kana kuti hamuna kunge maenda kunochitsvaga chirwere ichi, chinhu chakangodi chindore chakangouyawo. Antimaona right. So nditona macalls akawanda panapa, messages akawanda, akatowanda vanhu vari kufona. Let's hope network haisi kutitserera, guys. Network inenge iri kutikanganisa iyi, because message andiri kusendayo haasi kudeliver. What's going on? My message has and the comments moving. Yes, the comments are moving right now, but okay, I will deliver now. I deliver. So guys, my guests, if you are watching, can you please call Chiedza nevamwe vakati one day vakauya vakati uya vakuda kushare nyaya dzavo panapa. Anditika
varikuda kushiya nyaya dzavo panapa nemi. So regai mukana wekuti vadii vafone tinzwe kuti zvakafamba sei. Anti maona. So panapa guys, this is a very sensitive issue and a critical issue. You don't get to bash munhu arutaura nyaya yake. Antika hautuke munhu pano padiaries. Kana mchida kutuka vanhu munotuka kumvenge noti pano. Anditika caller, hello. Network iri kungoti reconnecting. Tine network problem nasi. Caller, hello. Hello caller. Sis Melly, how are you? Ndiri right, muri sei? Hello, how are you, Sis Melly? Ndiri right, muri sei caller? Hello, Melissa. Ndiri right, muri sei? Ndiri right. Ndiri right. Ndoda kungokuudzai nezvekuti I'm married kumunhu ari HIV positive and ndini I am negative for the past 5 years. Okay. Ndakatosangana naye ari positive akusi kuti akazoita positive in the long run. Takatodanana akatondiudza kuti ini ndiri positive. Ndikatoti ndotokuda wakadero. Saka tiri tese, we are happily married. We are practicing unprotected sex. Inini ndiri kutomwa mapiritsi anonzi PrEP on daily basis. Ndikumwa ma-ARVs. Okay. I test frequently after every 3 months. Ndinotestwa. Negative. Soroka volume anyway. Soroka volume TV. We are very happy. Hello? Yes, we can hear you. And the right berry. Mandwe, kana kuti network iri kunetsa. Ewa tirikunzwa and the right berry. Na chitoudza munhu ari kunoise volume TV yatikunzwa. Takatozvara mwana ari negative. Okay. Ndiri negative futi. All right. So mati munoraramisa musina macondoms handiti ndizvo musina protection. We are not using condoms because inini I'm on medication. Ndiri kunwa rinonzi PrEP. Okay. So if you are taking this drug zvinoita kuti usabatire chirwere. Rinoita kuti usabatire chirwere 99% rinonzi pre-exposure prophylaxis. Okay. Rinopiwa mahara kunyutatenda. Unotoenda nepartner yako usvika nemakadzi ake wototaura kuti tiri a-discordant couple. We are positive, ndiri negative. Votokudza kuti muruda kuzvifambisa sei. Because choice ndeyenyu. Vane machoices ekutoti kana pida henyu kushandisa macondoms it's fine, but still unenge uri parisk because condom rinogona kubvaruka. Kana muchida futi kuita nyoro ndizvozvo vanokudza kuti but wakutopinda pastrict adherence wakutomwa mapiritsi on daily basis. Okay. So mapiritsi aya unotomwawo every day. Saka ndinoto but ini ndinomwa ka1 manheru chete, but murume wangu anomwa makuseni nemanheru. But ndindotoona nezvemedication yake. Makuseni ndotomeka sure kuti ndamupa, manheru ndotomeka sure kuti ndamupa. Izvezvi zvakatotravela ndotomufona chitomuita follow up kuti dedi mwana mushonga here. Handisati ndambosangana nemurume ane rudo kunge iyeye. We are happily married. Okay. So murume wenyu pamakasangana achikuziva kuti angave nemakore mangani ane chirwere ichi? First wife yake akatofa. All right. Saka anga atopa chirongwa. Yes. Tumna 2020. Yeah, he started medication in 2010. Okay. But ari fit akasimba hana kana problem. Mati? But I'm told fit akasimba hana kana problem. Hello? Yes, caller. Ari fit njakutumira
ndakutumirai mapictures kuwhatsapp mugomuona very fit hamutombofe makazviziva kuti ndozvazviri ende hapana notomboziva vanhu vashoma unotozviziva. Alright. So imi pamunombosanganawo hamusati mambosanganawo nemaposti anenge achibhashwa vanhu vanenge vataura kuti tiri HIV positive munofila sei? ndinotokomenda ini comment section ndinototaura kuti soti munhu akataura kuti ye ndavana partner yangu iri positive ndomuramba here ndotomudza kuti unogomurambirei because inini ndiri kutorarama mazviri and handina kana problem. Isusu we share everything. Isusu panopamba hapana discrimination yekuti ndoti hanzi makapu ake kana kuti zvinhu zvese tongoshandisa zvingori normal just like inini ndinotoshamisika kakuti vanhu vanenge munhu kana akadisclose kuti maybe ari positive ka vanhu vanotanga kumudiscriminate. What of those people vamusingazivi kuti vari positive but muchivaswededza padhuze? But munombosangana nemacomments ka achituka vanhu vari HIV achibhasha vanhu vari HIV. How do you feel iwewe semunhu anogara nemunhu ari HIV positive? Ini ndinoteta hasha, ini ndinoteta hasha, ndakatomboita hasha rimwe zuva ndiri kubhasha. Nyaya iyo yatombotaurwa kuti kana munhu aita chirwere kana saka hauzokwanisi maybe kuexpressa pane vanhu kuti guys ndiri kurarama mazviri handiti but nouda kuonesa vanhu kuti HIV itongoriwo virus and HIV hakusi kurwara and people munomisinterpreta pamunoti hanzi HIV hachisi chirwere ivirus. Kana takutaura zvechirwere takutaura zveAIDS ndo syndrome saka tachirwere icho. Okay. HIV ivirus yakangofanana nevirus ichiri kungotenderera but haisati yatodi yeflu coronavirus yaneta iri kungozi yaneta but kana munhu akaingo atorwara nayo manzi yachimurarisa pato ndopanenge takutotaura zveimowo condition. Okay. So pane munhu abvunza bvunzo kuti maprepa auno virus inenge ichingoripo. Pane munhu abvunza bvunzo kuti maprepa unonwaya hana here after effects kuramba uchingomanwa? Haana kana effect because inini ndiri negative handisi kurwara handiti. Saka hapana zvaari kuita. Mozvati piriti riyari harina test. Ukarisa parurimi rwako like for some minutes hapana chaunonzwa kuti waita like ukaisa parasite ka unotonzwa kuti waisa pill parurimi rwako rine test yaro but ARV harina test because vakatrya kuti rive user friendly mubody mako since rine maantibodies. Powerful. Ini ndakatozoita shungu ndikaenda kutsvaka diploma yeHIV and AIDS because ndaida kubatsira mumwe wangu because iye already ndo condition yanga anayo but aitonditskira like exposure yezvimwe zvinhu aitonditskira kanogona kunditi chirega kudaro because I'm like this until I said no, I've got knowledge yandakawana iyoyo kumadoctors nemanurses ka but let me go and study over this kuti ndinyatsowana ruzivo. Saka izvino anotondiseka kuti ndina doctor munomba because ndakutomudza zvinhu because ndakazozvienderawo kuchikoro ndakutomudza kuti no, you're not supposed to do this, feel free to do this because ndakazoita ushungu ende ndotobatsira vanhu nditoriwo negrupu rakangu rekuti vanhu votondibvunza vachitonditsvaga toita sei because ndakatozonoti zvinhu izvi zvinomanejeka but vanhu havangazvinzwisisi ende zvandototaura kuti zvinonetse even kuti udze hama dzako kuti I'm getting married to someone ari positive. Zvinonetsa because vandisanoti iwe uri negative wadi kutsvaga munhu ari negative like you ndo zvinoita vanhu vasiri mazviri but sezvamambotaura kuti hakuna misha isina makuva eHIV tiri kwati tori nevanhu vakawanda kuti majority yakafa kumakendi yakatoka neHIV yachona but vanhu havagoni kuaccepta kuti HIV inorarika nayo ende chakatoita kuti vanhu ivowo maybe vafe vakasire kufa nyaya yekuti vakanga vashayiwa vanhu vakavasapota nekukasira maybe dei vatoripo izvezvo. Yeah, that is what we call true love. True love, Joshua. Yo, thank you very much, Kola, for your. Hello? Tukuzwa enderambera. Ndakambodana nevanhu
shure uko vandaitofunga kuti maybe ndasetla ona kuti vakanga vatoriwo negative handiti. In fact when I got him I had someone who anga ari potential someone who ndainga ndichitofunga kuti ondinaye, but we had problems in the relationship. Then I met him, ndakatosangana naye achiri mukutochema mukadzi wakafa tirapa takatanga kuzivana, but ndakatozodiscover kuti munhu iwayo this is the man for me. Handisati ndambodiwa semadirwo andinoitwa nemurume iyoyo, handombokunyepera inini ndinodiwa handiti. Saka izvozvo zvevhairasi handitombozvioni, and I take measures kuti ndirambewo ndiri negative so that ndokwasoramba ndichimusapotawo ndizvozvo. And ndakasangana naye ari munhu anga ane depression, ari stressed, BP ichikwira, zvaingomunetsa nenyaya yevhairasi tandasinganyatsokuinzwisisa. But pandakanosangana naye life yake yakatochinja, haatosimba, anotoenda kugym, hautombozvizive kana maybe ukatoda vanhu vari close kutoti supposed to eat on time kana kuti chichi vanhu vanozoti unoreveseri kuti ndozviripo todza ndozviripo vanoti unonyepa maybe vamwe vanhu vari close ozodza ashupa ndangokudza maybe ndinyaya kuti muri close muri hama. This is what is here. Vanhu vanotoshamisika vanhu still can't believe it. Okay, pane mubvunzo waitwa panapa kuti anzi saka piritsira unonwa iwe wanzi unopuhwa chete kana waenda nepartner yako here, kana kuti chero vakutoziva ukangoenda wega unosvika uchingopiwa? Ukaenda wega unogona kusvika uchitopiwa, because first time inini andakatotanga kuenda ndakaenda ndiri ndega because he was working outside the country. Ndakatoenda ndiri ndega ndobva ndatovatsanangurira zvinhu zvachona ndobva vatonditi it's fine, we will help you, but tozodawo hedu chiproof kungoti tizive kuti tinokubatsirai sei kuitira mangwana mameasures kana pane zvinhu zvashata. Zvode panga pane video ko ndakutaridzai inonzi chimedication yacho maiona. No, you can still do video calling ipapa pafoni iwe. You can turn it into a video calling. And then you don't look at all. Right. So this is her. So Okay. all right. Maybe you can see one of our pictures. Look at that. Beautiful. That's beautiful. Let me take my dressing now. Yeah. Guys, in the end, unconditional love, rudo, true love still exists, guys. Tichiriko kuti munhu arambirwe kuti arwara kana kuti chii, muri kuzviona? So inini ndiri kunwa iri Sis Melly. Yes, I'm here. Ndiri kunwa iri rakanzi emitricitabine. Okay, I think vanhu ndo vari kutozoona inchatozoona tababa live. Ndinomwa 1-1. Okay. Yes, iro reblue iri ndiro randinomwa 1-1 rinonzi emitricitabine. Hanzi phone iri hanzi riri upside down. Hore blue iro ndariona. Ndariona rakaita blue iro. Ndariona rakaita blue kai ndariona, vamwe vari kuti havana ruona but kwanzi we can't see but ndariona. Okay. Guys, makuona here? Riri kuoneka reblue kai.
That one. And him is taking it. Raganzi. Okay. Unfortunately, he's not around. Okay. So I can't open it. Okay. All right. And at least tiri kunzwa people vachazoona zvavo andiwana. Okay. So, there is life after HIV. We are planning, we have got big projects that we are working on as a husband and wife. We've got achieved a lot of things. We are very happy. We've got kids. We have got kids. The kids, they've loved me because they know status ya baba vasana vakuru futi vana vadiki. Komana Mumbai is in Form 2, Musikana Mdike is in grade 6. But those kids, they are like mine. But not a garana, I just do another last round. But when I got his status in Berekwa, and Babasangana and May, no one. Vanudo, Baba, to Sakavana, they're just amazing kids. I don't want to lie. Just a good stepmother, Nivana, Willan is different. Whenever I want to end up Kumba, Kwandagas or any student of give us Guru Koko. Van to Rivas of Kurvekos. Martin? Van to Rivas of Kurveko. One winning on the Gaso Sarana, I know to end up Kumba kwa my Guraka Foko, Nevangwe Lake, what and a cold, they will spend over Kwambuya Yoko. In the Gatrendo, my Guru Coco, Nutendo, Nutendo, Grossa, and Nutetong, when no Coco, because Banu Yatos Yala. Iripagat Pedro and the Vanavacho Proofa, who are Beregama Vajokutim. Baba has got a wonderful wife. I don't have a problem, my name is Saga, and they don't call me my name, they call me Mommy. I'm very close to the kids. They are laugh here, now you come to Papa Bajo. I don't know, do you want my dear and I got Kanimuni? Yea, but the other negative is positive. And people are still very confused to it. How do they do it? Saka muri kugara muAfrica here kana kuti muri kunze muri muAfrica here kana kuti muri kudiaspora? Tiri kuZimbabwe. Oh, muri kuZimbabwe. Wow, that's beautiful. Madhadzi anototorwa kuNew Start Sendai. Saka kuNew Start Sendai wacho vanopa mahara futi? Martin? Kunew Start Sendai kuZimbabwe vanopa futi mahara? I don't pay mahara. I'm taking the mahara every month. Oh, every month? Every month. Saka nei situation iri kuZimbabwe hapana kuti munomboendera kuZimbabwe mosvikonzi hakuna mapiritsi aya? Kuti munomboenda nesituation iri kumusha kwedu kuZimbabwe hapana kuti munomboenda here kukliniki mosvikonzi hapana mapiritsi? Sis Melly. Hello? Hello? Azviiti because azviiti hakuna situation yakadaro. My ARVs anotobva kuma-donors for free. Saka hambosi akashaikwa. All right. Oh, wow. You're wonderful. Thank you very much for the information. Thank you very much. Katisingatomboziva toti hakuna information iyoyi vanhu vainzoziva vadzidze kuti HIV is not the end of life, haisi death sentence, and look how you are glowing. You are so glowing, and zvotaridza kuti une mufaro wese utori murudo zvinotaridza your face actually shows kuti utori munhu ari murudo chako chaiko and you are glowing. So keep it up, and hakuna vakadzi vakafana vatatu vana vakaita sewe totonawo vachirambira varume vavo kuti awanikwa ine chirwere kutiza kuti iye paakangonzi negative kutiza makezisi waya aripo akadaro andiwana but you managed kusangana nemunhu ari kudza kuti ndozvandiri ukatoti aiwa no problem ndokuda wakadaro because mabora ngoma itozviza kuti hatina anga asingaroori kana kuti anga asingapi rudo
iko zvine zvinorudo rwose. And this guy now anotokurespecta because of who you are and what you have showed him. Handika nezvisi zvaanenge ari izvi. Say thank you very much and may God bless you. Aramba achikuitirai zvakanaka mumba menyu, murambe muchiropafadzwa, muitwe zvakanaka nevana ava, urambe wakavachengeta. Handika zvifambe. Anzi what's your name? Because zita rake munoridi nai guys. Zita rake munoridi. Why do you want her name? Zita rake munoridi. Because zita munoridi nai guys. Zvamuri kuda kubvunza munogona kubvunza pano mukaudzwa zita munoridi. Handimaona. Hanzi nomwe munhu only vakadzi can do that, varume havaiti. Let's see if we cannot find a man anouya achitaura kuti inini ondakwana mukadzi wakadai ndikagara naye. Hanzi naimwe code neumwe munhu ari mumacomments umu, varume vakadzi ndo vanozviita, varume havagariri izvozvo, vanotisa. I don't know how far true it is. Saka regaitiona kuti tishasha here vamwe vachafona varume vachitaura kuti aiwa inini mudzimai wangu ndozvamutori, but tiri tese neti we are happy the same way you are, you guys. So iwewe kune ngatichipawo chisemunhu ari musituation akasangana nemurume ane zvakadaro ukagara naye, advice yaungapa kumusikana uyu wokuzvicheka ruoko nezuro, ungamupa advice yekuti chii? Because atadza kutambira kuti ari HIV. Maybe mawandira akaita HIV, probably pamwe akaiwana kumaparents kana kuti maybe she was raped kana kuti akainvolva musex asiri kuziva zvinhu zvangachipinda namazviri. Saka mwana iye anoda counseling yakasimba. Inini am also a counselor and ndikutobatsirawo vanhu voluntarily nenyaya yekuti tiri kusangana nemacases akaita seiwayo yekuti vanhu vanenge vari mudenial. Mumwe munhu anoenda kutonotesta uzonzi uri positive but obva atongoramba chero kunwa mushonga chese. But zvinongoda kungoti munhu iyeye apiwe enough and awane vanhu vanomuudza kuti this is not the end of the world. Inini ndakazvipuruvhira munhu kuti haisi end of world. Ndosaka ndiri pano. Unfortunately the struggles nebasa dei anga aripo auya umalife maybe ataura ari ega akuudzai kuti every day anotondiudza kuti handina kumbosangana nemunhu akaita sewe angandiaccepta zvandiri. Ndambofunga ndazvirota ndaitotsvaga partner iri positive. Ndosaka ndakatogara ndakuudza kuti ndiri positive because ndaitongoti maybe wewe ungaitawo positive uchandida pa ndakatoshamisika because akanditi ndakuudza kuti I'm positive but I don't want kuti undiudze anything now. Ndotokuzotaura neni kana waredi hamene kuti rini. Ndobva ndazotaura naye the following day ndikati nini I'm in. I want you to and you know that kuti maybe yeah kuti uchiri show that's no know what I want. Yeah, aiwa pakaipa saka iye aitotsvagawo munhu ari positive. Aitotsvagawo munhu ari positive pandakatotanga kuwirirana naye saka anga katichingowirirana akabva atongondibudira pachena akatishava inini I would want to settle down, my kids are young. But nestatus yangu I don't think kuti ndichawana munhu anondidasha. Inini I really love you, I really like you, but handidi kutora advantage yekuti iwewe uri negative. Ndokutora you don't deserve that. Saka it's actually, but I had fallen in love with the guy. Munhu wekuti I can't do without him. If I had to choose a man again, I would choose him again and again. So vakamiswa vanatwabama vari kunzi vari kumbengereni. Handitori vanhu vakadaro enina because a very loving husband ari positive. Okay, so I would choose him again and again. Okay, so Hanzi, what is the name of your group? Toda kujoina group rako. Pane vanyora muma comments umu. Yes, no, ndakarivoka link because ranga razarisa. Okay. And the other thing is all right. Rakanzi getting well, but the link yacho ndichakupai because ndakanga ndarivoka because vamwe vanga vakupinda vachida kuziva vanhu information yekuti ndingari positive basiri positive that's kungoyazo tota information saka ndakarivoka ndine vanhu vandinonyatsoziva vari mumasupport groups andinomboatenda kunews tender because I'm now a counselor by profession but I'm also very involved nenyaya yekuti my partner is positive saka kana chienda kumasupport groups I also go with him so that I
And then you don't even have to hide anything to anyone kuti ndozvandiri. At least you came out, you know, vanhu vanotonyatsoziva. Saka ndikoko whether vanoaccepta wakadaro kuti havakuaccepti murume kwakadaro ndizvozvo. Exactly, vanhu vekumakwedu vanotoziva function ka. Inini ndotomeka sure ndinotomiramira kumapoto nditsvagira murume wangu chikafu because anoaffectwa nenzara. Munhu asingadye zvinhu zvakawanda ka. But anoda kudya like now and then, maybe after 2-3 hours anenge adangodya something chiri chishoma zvacho. Kana ndotomeka sure ndechitombera munotozototi auya haana kukwana kuti anenge atori kumapoto achitsvaga chikafu semurume wake achimuka. Because inini ndinotoziva murume wangu. Or else ndototakura ndozototi kana patopa function vanenge vachitoditsvaga kana kuuya kumotikari kwangu kuti vaonoti kune chikafu because ndototakura chikafu because munhu wangu ini ndotozototi haatomboiti mahours anenge adotofenda nenzara apa atomgodyi zvakawanda. Saka because of the medication inoda chikafu ndotomomeka sure ndatakura tumafruits tumajuice tunyama ndotoisawo mukabhasikiti kangu paanenge angodzirawo nzarawo onomhanya ononhongawo something kana chiri chikafu chinopisa anondobvisa kuti kuchota handipigwe ndichitomeka sure ndatsagira murume wangu something to eat. Yeah, that's powerful. Knowledge is power. That's powerful. Knowledge is power for sure. Bravo. Haiwa tinozvitenda zvinokudzwa izvi ngazvirambe zvakadaro ngazviendere mberi. And I'm also treated like a queen. Saka anonwa here doro anosvita here fodya. Anonwa here hello anonwa here doro kana kusvita fodya. No, doro anomwa but akwete serekas akatoudzwa doro rekuno anonwa hurricane harisi that strong but not every day like izvezvi zvaatoone 3 months asati abata doro kuguma kumwa doro pafestive season pachristmas anazombomwa doro. Yeah, haiwa. Hey Kola Waitako, thank you very much for the information shared. Thank you very much. Yo, I hope vanhu vadzidza. Regatimbozwawo vamwe kuti vanoyashara kuti kudii. Bless you Kola. Urambe wakadaro. Okay, Melly, I'll keep in touch. Okay, thank you. Bye. Right. So guys, yeah, there we are. The first caller, guys, mamunzwa. Andika agara nemurume wake wakasangana nemurume wachona is been living with HIV for the past 10 years. Mukadzi akatoshaika akamusangana naye akatomuudza murume kuti ndozvandirizvi akatoda murume wacho zvakatodaro vakasvika pakuita mwana wavo. Mukadzi anotonwanzi prep ramaona riya ranenge achimwa everyday kuti azvidzivirire anomaona asabata chirwere because she's negative and she's very happy ari kurarama life yakanaka. Saka kana kune vai vari kufunga kuti HIV kana vanotuka vanhu neHIV vachiti pfutseke wafa wazodai imbofunga iruviri musati mashama miromo yenyu muchitaura mashoko akadaro kuti vanhu vamuri kuudza iwe wacho do you know your status, iwe wacho ramangwana rako rakamira sei, iwe wacho after 2 months unenge uchiri here zvauchiri kana kuti zvinenge zvakadai. Alright, rega tinzwe mamakolas kana aripo ada kufona. I think vangu vachifona but I couldn't take their calls because there was another call anga aripo. Rega tinzwe vamwe makolas ari kuya. Tinzwe network yedu iri kunetsa panapa guys. Ndozviri kuitika. I can only see 2 people padenga apa. And network iri kutonetsa now vave 3. Network yedu iri kunetsa. Alright. Rega itinzwe kana uripo ruda maguest angu aya. Please can you call? Can you call now and share your story nevamwe tinzwe? Right. Magesi angu aya aripo panapa
please can you call Tinzwe mutaure your side, because I understand kuti pama cases haafanani anenge akasiyana, so that people get to learn. This discrimination, this bashing, this, you know, maybe we can change people's, you know, perspective, the way they see things, the way they see people with HIV. And uyaimushe nyaya dzenyu kune vanhu vazive kuti zvakamira sei, handika vaone kuti muri kungorarama, handimuona, and you can still live, because it affects us directly or indirectly at some point. But tinoshamisa edu vamwe vanhu vachisungudza miromo yavo vachitaura ichokwadi chataurwa nasimba rashe soko, hanzi more than 10 years and he is alive. Iwe unogona kungorohwa nemotikari wabva wobva wafira apa, and it's very true, and it's very true. Uchibuda mbamba kwanogona ngozi nemotikari ba wobva wafira apa. Right. Kola, hello. Kola, hello. Kola, hello. Hello. Hello, Sis Melly, Taskora sei kola. Hello, Sis Melly, murikundinzwa? Tikukunzwa. Network iri tachinesa but tikukunzwa. Waswera sei? Kola, hello. Tikukunzwa. Network yanasiri kunetsa. We can hear you, Kola. You can go ahead. What's going on? Network mazvona ti network mazvona tiri kunetsa nhasi ka network. Kola, hello. Tiri kukunzwa. Tiri kukunzwa Kola, taura. Hello Kola, tiri kukunzwa. Yeah, network iri kunetsa. Network yakola iri kunetsa. All right, let me try and call you back. Ndanguza achiti 2010 miraitinzwe. Network yake iri kunetsa. Network nhasi iri kungonetsa. Amene kuti chii chiri kuitika guys. I don't know what is happening guys. Network nhasi iri kunetsa. No, ndakutotry kumufonera back. Iri ngoti calling. Iri kutonetsa. Okay, let me just drop him. Iri kunetsa network guys. All right. Regai tinzwe vamwe kana varipo vachafona. Vanogona kufona. Regai tinzwe. Kana varipo vamwe guys, pane mamwe maguests angu asati akufona panapa. Varifongwa kufona. Can you please try and call? Network ndo ichatikanganisa panapa guys. Network ndo ichatikanganisa pano. Network because even ma viewers ari kuti akasvika ku 456 ongoti oti 320 vanhu vose vobva pambere pamusoro pavanenge ara vongodonha handi macomments ombotiza. I think network iri kunetsa guys. Toita sei? Should we continue or should we cut the live? Tozoita network iri full.
Caller, hello. Hello, murete Sis Melly. Ndiri right uri sei try kutaurisa pamusoro mbijana. Mati? Yeah. Inini ndakambodanana nemunhu ari positive, but treatment yachinge isingaiti nemunhu it's not all guys who are positive. Indandiri negative iyanga ari positive. It's not like all men vaunosangana navo vanova like faithful. Inini wandakasangana naye ndikadheta naye pekutanga tichitanga kudanana like a few months into the relationship he was okay and it was very positive, but I shan't say the protection. And then after that, like after 5 months manje munhu akatanga kuti ase kuita magame ake Anga akudza here kuti ndozvaari. Anga andiudza kuti ndozvaari. All right. Come accept her like that handiti. Okay. Tikatotanga kutodanana tishandisa protection handiti. Accept her like that, but the way akazonditreat her after that, yange sinaumira mushi haana kuregera chiuri. Saka it's not like all men uyu mukadzi uyu afona atori blessed. Murume wake kana asiri kudaidai vamwe varume havana pasana zvanotongwani vanenge vanotoda kutoramba vachitozura. Isu staisha said protection, but handizive kwaaienda uku kuti aita sei aita sei, because inini ndanditongori strictly let's use protection. Saka tudongo uyu afona call akakomborerwa and God bless her and it. But we need to be careful also. Kana tikasangana nevanhu ivava vari positive varume then votudzoti vanorwara, we also need to be careful because vamwe vacho matsotsi. Yeah, ndoza ndada kungotaura. Kana uchiti matsotsi iwewe unenge uchireva kuti matsotsi vanenge vachitsosa chii? Vanenge vachitsosonya? Like inini situation yangu ndotaura situation yangu yokuti unenge accepta munhu zvaari handiti wamutora wati let's build chidanani. Then unostanga kuita magame. Ndongosheyo hangu what I went through also. But ndakazosiyana naye akaenda kanoitawo life yake. Then ndikatoenda ndikatonotestwa I was negative. I was okay because they had some protection. Oh, okay. So it was separate ways. So I don't know kwaari kuti ari kuzvifambisa sei. Ndakudana kuti kola uyu atori blessed because murume wake anomuda vanodanana vanowirirana. Yeah, ndozvanda kungosheya chete. All right, thank you very much caller. Rigatinzwe vamwewo. Hanzi vamwe varume mashurugwi. Kwanzi vamwe varume mashurugwi, you have to be very careful out there. Hanzi ndakambodanana nemwe munhu anga ari positive. Hanzi 5 months ndikamugamuchira akadaro. Tikadanana for 5 months. Mwedzi wechi6 down the line akachitanga manje kuchimuonesa kuti inini nditori mushurugwi akakwana mai mwana. Saka hanzi ndo zvanga zvavepo. But munhu hanzi anenge asina care vamwe achingoenda hanti maona. So ndo nyaya yake okola. Hanzi saka be careful kunza uku nokuti vamwe varume matsotsi handiti mazviona. So ndo zvanga achizama kutaura basically handimaona kuti saka kola iwe wakaita nyaya wakaitirwa nyasha ukasangana nemurume akadaro anokuda sezvazvinoita izvi. Vazhinji vana chirwere chanzi matsotsi anenge achida kutofamba achizora-zora vanhu kuti vadi vafambe vakati wandei. Ndozviri kutaurwa nakola handimaona. Handisiri ndadaro ndikola vadaro handida right. So aripo here umwe anoda kufona arikugona kufona guys. Network yedu inenge iri kunetsa nhasi. Ndikaona pakaita 2 macallers ichidai so then ndokata guys tozoita tane network iri strong because network ndaiona kubva kuseni zara nhasi. Kuti network iri kunetsa. So but tachida kudzidza tachida kunzwa zvakawanda and a lot of people they want to share their stories pano but network iri kunetsa. Anoona network iri kunetsa. Senge kumvenge kuzere mashurugwi. Wow. Iwo anenge achimbisa muromo wakareba achiti futsake edzi kazodai iwe ana edzi izvi zvokarimubvudza serese akatoizivi kana kuti iye unodove nayo edzi yachona asi anenge achituka umwe munhu handiti mazviona. Osheya kuti mashurugwi aya zvinhu zvinombofamba sei handiti maona. Ndo zvavanoita handiti maona. Saka zvatiri kuita and guys, let's stop this mentality, this attitude yekungofunga kuti kana uine HIV wakutofa handiti mazviona.
kana kuti wakutongofamba uchispreada because ndakutongofa anti mazviona. Let's stop it. Take your medication, zvinhu zvako zvakanaka, urarame nguva yakareba, and then unorarama makore ako. Right. Pana mwere ari kufona guys, kana tokata because network iri kunetsawo. Aripo here umwe munhu ari kufona network iri kunetsa guys. Toita sei, should we stop tozo continue? Ndostop here. Hanzi nevari muSouth Africa network yashupa zveshuwa. Ende ishuwa network iri kunetsa zvanhasi zvechokwadi. Iri kunetsa. But we need information guys. We need information. Information tokutoida. But network ndo iri kuti kanya. Ndaiona about dhara network kuti network iri kunetsa. Because ichero kuvhura live chaiche dzakachitoni vamwe tachitadza kana kuvhura ma live kuti tione. Okay, hanzi ukadana nemunhu iwe uri negative phone pafoni ino. Hanzi ukadana nemunhu ari negative asi usingazi status yake womuti hande tinotestwa uramba. It's another that ndisakachiti guys topic iri kuda tine network guys, because there are a lot of questions that there are a lot of things that are happening out there. We need to understand, we need to ask, we need to speak about these things. Twitter say should we cut to the network? Kuna umwe andoti agone kuudza partner yake anoshaya ndombo sangane makezi maita nouya sisimete kumbura help. This is who I am. Ndiri positive but murume wandinaye ndikutya kuti ndimuudze. Iye asingatozivi kuti munhu iye ari positive kadasi. Uchandimuudza ndongofunga kuti ndikarara naye 3 months nendazora patozenda kutestiwa naye anonga nacho tongokonyesa izvozvo. Those kind of things. So tinenge tichida kuti tinyatso we've got a lot of questions, we've got a lot of things to say, but network iri kutinetsa. Ida papa oyatiza hapachina network, hapachina kana power. Twitter say alright guys, we're going to cut live and then can I turn a network probably even maybe we can bring the live tuchagadeti kana Friday no Friday panoda a juicy topic pasara pasina kana munhu padenga apa vanese vaenda minoti vaendepi. Alright, let me cut the live guys. Thank you very much for joining me guys. Unfortunately network yatiparira, then we'll find another date whereby we'll schedule nyechi yoi to continue the show. So mangwana, don't forget to join me Kuzimba Live guys. Come and support me Kuzimba Live. I'll be interviewed Kuzimba Live guys. Come and support me Kuzimba Live. We want to support Kuzimba Live. Thank you very much guys. Have a blessed night. Vakuswera moswera zvakanaka netokedi tikanganisira ane nyaya yake yari kuda kuya nayo, ingave domestic yemumba, ingave nyaya yekuti kugwana vamwene, ingave nyaya yekuti kunesana nayo roda kushare nevamwe vanhu. Please don't hesitate to come to my inbox and share the story with me. Toya pano, you just call, nobody has to know it's you. And then you share your story with other people. Todzidzisana kutoshita seto handla same situations akadai. Hapana nozvigona izvo guys. Hapana nozviziva, hakuna ne formula, but we can contribute ideas, we can share ideas, tonganza ideas pamwechete, tona kuti how best can we do it as a community, and how best can we do it as human beings. Tobatsirana. Andimaona. Kudamba baba vanetsa mumba chako. Want to share the story, the guys in Unica just say this is what my husband is doing. You want to share with other people here and bring the story here and we are touring yako and some sort of machete van wo phone vachikubatsira zanu marairano zanu mapangano handika ukachigara nechino uri one iwe chinogona kutokuputisa, but ukauya pane vamwe ukati vedu ndo nyaya yangu iyi, no one has to know it's you handika, no one has to see your face, right? Oya utara nyaya yako vanhu vokubatsira kola wadi kumbodai unogona ngobatsirikana hanzi huni wani kara chimwe hanzi chinozi chigumwe chimwe chete achitswanye inda huni wana ibike sadza
but dzakaita 3-4 dzinobika sadza. Right, somebody's calling a video call again. Caller, hello. Caller, hello. Hey, hello, caller, Murisei. Did you write Murisei say? All right. Volume in your pass. I don't know what is happening. Per phone and pad here disable or whatever. I don't know. I takukunzwa imanje. Yeah, you can go ahead. Takukunzwa. Alright, inini ndiri mukadzani 49 years. Okay. Ndirikurarama neutachona hweHIV ndane 14 years manje ndichinwa mapiritsi arabiya. Hello? Hello, takukunzwa. Ndane 14 years ndichinwa mapiritsi eHIV aya saka ndine murume wandakadana naye nini angaita haana kumbenge akubvira anditaurira kuti ndozva. Saka ni ndakatozvidzira patopaya ndatoya kuno ndatorwa nehama dzangu. Okay. Ndabva ndaenda pandandoteswa nabatwa iye akanga asara kuZimbabwe. Iye ainwa here mapiritsi. Halo? Iye ainwa here mapiritsi acho. Aiwa anga asati akumwawo akatozotera kuno kuSouth Africa ndobva batestwa ndobva abatwa chirwere. But aitozviziva kuti ndo zvandiri. Tanga kumwa mapiritsi tese. Halo? Aitozviziva kuti ndo zvandari. Aizviziva vana ungakadudza nokuti mukadzi wake waakarambana naye mwana wake inini wandakazorera mwana wake nemukadzi waakanga arambana naye mwana iye akanga achitone chirwere akatozobatwa chirwere kuti aingorwara mwana uyu asingaende kunotestwa manje abatwa kunzi ane mwana uyu ane chirwere saka ndakatozozona kuti murume ndiye akanga andizadza chirwere akanga asingataure chokwadi. Okay. Anga asingataura kuti ndo zvaari saka ni zviri zvekuti kunwa mapiritsi izvi unoziva kuti munhu unogona kutorarama upenyu chaizvo zvekutoti inini kana mukatonora mumbofa makambofungidzira kuti ndinorwara asi ndinotonwa mapiritsi ndinotoshanda pano murumwana mudhera ndambomutaura kuti ndinorwara ndakangomutaura kuti ndinoenda kunotora mapiritsi eBP every month ndotoenda kunotora mapiritsi angu eBP every month saka hatongozviziva kuti ndinonwa mapiritsi murungu ndatogara pano pabasa panapa nemurungu wangu haambozviziva saka ndotoshanda zvakatonaka nemurungu wangu hatina kana problem nemurume takazorambana zvipo akazotora mumwe mukadzi yezvinarugara nemumwe mukadzi waakatorana naye saka ndihano kwavari kugarawo zvangu handa kutsvaga kuti zvakamira sei. Yes. Saka pamakafind out imimi kuti ndo zvaitika kuzadzai makafila sei? Ndakabobatikana mazuva ekutanga Sis Melly ndakabatikana ndakarwara ndakatombosara musoro chaiwo asi through counseling ndakatozoita zviri right nekuti ndaingoenda kucounseling vachikansela
tichimutaura kuti unogona kutorarama upenyu hwakanaka ufe iwe weingonwa mapiritsi ako chete unoita zvakanaka. Saka nini ndakazoenda ngopota ndichimboteerera kutaura vecancelling ndichingodaro kuzosvika ndazoita zvakanaka kusvika ndatoisimbawo ndakutonyatsodyra zvakanaka asi mazoitanga zvaindiremi kuti nguva yachona iyoyo waitokanzwa kunzi munhu ane HIV zvaitonetsa uzvitambire kuti HIV asi ezvino zvatopinda muropa ndatojaira ndatomunhu anotozvishandirawo achitorarama upenyu hwakatonaka zvokuti kana ndikatofamba apa vanhu kunyange dai tikasvika pane vanhu avangofa vakaziva ndonwa mapiritsi inini hama dzangu dzinoziza neshamwari dzangu. Saka paakabuda akaenda kune mumwe mukadzi uyu akanomuudza here kuti ndozviripo? Handizive ini kuti akamuudza here kuti ndozviripo. Handiziva uri kuti ada kuzokuitofuna kune zvake kuti ndizive kuti upenyu hwake ari kurarama sei. Makanga akazowana mukadzi uyu masiyana here kana kuti akawana mukadzi uyu muchiri mese? Zvakaita inini ndakanga ndakushanda basa stay in nekuti paakabva kuZimbabwe akaona achingoshanda basa stay in kwandaigara. Saka nepaakabva kuZimbabwe akaziva kuti iwewe hatidi kuti ushande basa restay in yanga asingaiti basa. Saka nepaakazowana basa manje akutanga kushanda ndopaakazoninga mukadzi iyo aigara basa kumwechete. Ndopavanane mukadzi uyo akadana ane mukadzi uyo vane mukadzi wavandanapapa kundaigara mani kusukira kumba mani kusvika friday kusukira kumba friday weekend day iriko ndobva ndazobvunzwa nemwana wangu. Saka ndakazomubvunzawo kuti ko zvandiri kunzwa nemwana chichi akabvotanga acharapa. Saka ndipo ndakazozviona manje kuti chokwadi ndobva ndakaona kuti saka nemunhu uyu ari kutoramba achienderera mberi tiri kurarama neutachiona chengetane tiri vanhu vakabatirwa utachiona tiri tu akutoita ndirega tisiyane nazvo ndobva ndangomusiyawo ndatanga kungogara kubasa ndangomusiyawo akadaro. Sama musina kuita mwana mese? Tatine mwana hwani mukomana saka ndakazongomusiyawo iye ndokubva azongedo. Saka imi hamuna kumboita pfungwa dzokuti mudzi chero mukadzi uyu mudzimai uyu hamuna kuzoudza mumwe mudzimai uyu kuti ndozviripo? Mukadzi waina yeye? Aiwa mukadzi uyu handakubvira ndambosangana naye ndaingoono zvangu pamafacebook vari vese handakubvira ndambotaura naye handamboda kuzvitsvaga. Zvakaoma. Saka muri kutorire boy muri kuzvimwira mapiritsi enyu muri kusimba mwana akasimba here? Aiwa mwana akatosimba zvekuti takatozvara mwana asingatogorwara akatosimba zvekusimba zviya. Ari right zvekuti mwana haana problem. Aya zvakaoma. But kola anyway zviri right achazviwana zvichamuwanawo rimwe gore. Imi rambai muchikuita zvakanaka muchingozvimwira treatment yenyu siya aite zvanzi zvinobhurwa chinomara. Handiti regai aite zvaanoita izvozvo zvichamuwanawo rimwe gore. Imi ngo keep on taking your treatment. Aiwa handizvozvo aiwa treatment totora every month tongopuhwa 3 months 2 months iwayaya ukanongoendawo ukanonyepa kuti murungu aregeka kuzonyumwa kuti ko iwe unobonopuhwa 3 months wokugarawo 3 months usingaendiko chichi uchingodaro because varungu vanogona kunetsa kafuti pabasa kuti handidi. Alright Sis Melly bye pane call ida kupinza. Alright, thank you very much guys. Thank you maita basa mama. Yo? Okay, sure, thank you. Yeah, pakaipa. Mavanzwa varina vaka. Mavanzwa. Guys, regai ndikate network anzi network yakadhakwa Sis Melly. Network yakadhakwa zveshuwa. Network yakatodhakwa pafair. Regai ndikate live iyi guys. Zoita yedu kana taane strong network.
handichika regai ndikate live tine mambo zvakawanda wanda guys, chinyorai pasi zvamunoda kuzobvunza zvese zvamunoda kuzodzidza because network yacho iri kutongonetsa chero ini kwana nachita kuvanzwira uko neuko nesinganyatso kuvanzwira zvakanaka anomaona then tozokontiya nechirongwa ichi handichika guys. So ngatibatanai zvakare muchirongwa chinotevera pafriday. Topic asandaziva kuti tikuya netopic iri nichaadvertise handika kola vaya sex worker vechirume vaya please ndibateika tinzwe kuti zviri kufamba sei handika uyai tinzwe nyaya dzacho kuti dzakamira sei titangira ipapo handimaona network yedu unfortunately zvanhasi yatitserera handitimaona zvanhasi iri kutitserera handimaona there's nothing that we can do. So guys, bless you, morara zvakanaka sangana muzuva ramangwana mose muri vapenyu. Bless you guys.